they do, it shall be a success. Vensopara. Pane. Pane mwe pastor so. Akambonge aruku blawayo so. Anitai machu ya kuno. Anombondi ba ataruku pi paste. Anenga akambo garo blawayo something. Ame not aruku. Ya, we hate you. So from today, I'm going to put you close and teach you spiritual realities so that God will also use you in a dynamic way. Saka vanhu vanoitira izvozvo handingovaitire because problem ine itika ndeye kuti nechida kuonawo kuti munhu uyu munhu akaita sei. Handimazvona mana. Saka imi makava persistent. Panem kadzi wanda profita so wanchiti pane spirit ripari wanda deliver so ari kupiko mumwe wacho sister wo amna uzondibvunza akati prophet spirit ipika uyamira muzi ho mukutozenye kuti spirit ipi anga chikurwisa muruzi kuti spirit ipi anga chika mamusiri kuziya mutete oh yepa tuzeta not mumire zvakanaka namwari Jehovah vane nyasha dzavari kuisa pa upenyu hwenyu ziri kudambura mhiko iri mudzinza menyu rabatika darere pane meeting ya muri kuronga yekuti muno rova guva hamenoti guvarani ndinambuya ndiambuya wenyu amen vainzi Eunice amen shaka prozede felizan ndinoti muende hapana chichakuwanai tiritesa apa. Asi ndoda kuti pakurarama kwenyu muchibva muzuva ranhasi. Murume wamuinaye kana kuti munhu wamukufambidzana naye. Siyana ine nyaya yekumupomera kuti ari kukuchita izvi zviri kumushungurudza. Amen. Asi kukuchitai. Amen. Ndikubatika dare here. Amen. Mune shamwari yenyu amunotamba nayo inonzi shamisi yakakudza kuti murume wenyu ari kukuchitai. Amen. Haikunyeperai. Ndikubatika dare here. Murume wenyu ndikuedza kubata zita rake ndikutadza kuri bata pandiri kumuona mupfupi mutema ane saka pamazino paka shala vasetoga Father let her be free lift up your hands Pastor Irene muno amaita ro endopi amaiti akananikira akabhadhara nanikire ariko vapi. Baba, some guy money battery. Bombe Ray Baba or Moko. Tambanu de Moko Pavarmo and Amatir. Dinebasa Umbe, Hunger and Chava Batira, Casnu Dot Jehovah Ambus Ratis of Opinua. Banamatir declare every good thing you would want God to do for you. Chavaisa Mpatus and Chua Batira. Father, from today I'll put him close and help him spiritually to make spiritual accomplishments. In Jesus' mighty name. And no mira pambera. Simuka imese. Tambanu zaimu au kwenyu kwandiri.